time. Akabata ndiani chini icharkwenda ne chini ndiani taule neni Zimbabwe. Akana sound yako ya popa Facebook. Share page. Ovondelo tizim dance all over drive. Awaizia. Abata ngoma libo ande. Iulibo official mujanzo kudinda kufamba nemabodyguard imota ibisi namadigadi make it up like 7 sirava na future nekugadzira pensheni kupisa pa GN cause God given zvinhu zviri hazard zvaive mom iteni ndipeiwo ivari bota mugateni sina furukutu askative zvekulanzani I know vanoheta vondiroya vari 11 fly over England chidonera kusweden ndopindura makwesheni Lord you trigger man born not weaker everyday meditation flux and seeker bullet go come there fast and quicker man a real bad man not a lika me never turn a snitch me is a life giver money have influence is a life like a river bad man a try stop we but we say never we style a go beat them but them a go catch it like mauto handishike zvinotyisa ndototyisawo kana baba vangu vanotondityikawo vazhinji kuchikoro waindidzidzavo kwapera gemu ndobvozonditadzawo muhombe ndiri muhombe kwete zvekutaura kwete ngavasandibate vanditsvete akona ngale ngoma gadishise chimuti chisine nzungu namaputi matsaga aya ari kuti maluminati ngoma dzangu dzarira seputi 24/7 patuti tanamani yakati libva uya umhanye chibhiti ndakangosvika ndikabva ndati kugarira kunge siti ngoma ndairova chichititi tindakaloka mumasiti Right now me at the man maker, me at the go-getter, me at the trendsetter, me at the pepper chaser, me at the undertaker, me at the doobie maker, real alligator. Step on them like vendetta, me at the intimidator, me at the insagator, the bad man a greater, you can call me later. Higher than this paper, them get la roll me 10 later. It's a 5 maripa budget. Ngoma nenge ziri kutotati zinenge dzichinaka unge yogati vaudze chatipolisha kunge yogati mauto tinenge tapindira garaika zvenyuma tingwarira chaboilisa mvura ndovaundura ipapo mauto tenge taparira saka ndati tosangana musuwa 6 muchationa tune tumatricks tumabhebhi tumanyama handi tumachicks mangoma takabva nawo kweganyaufu murume mutema asi mutsvuku zviri zvenharo anovhura mabhuku assignment akaita natsvuku mdaratsvuku vakakita vachibva kumabhuku bosi kumako ndivo sabhuku mako izanjekana svuku ndiro svuku ndakarova bandana kana dzvukuwo raiti tatanga imwe nyaya handiti kalazi tongoti ndiye mubhanditi but enzo akuvira mahiti musarukwa vari kurwisa mabhiti This me today and you not see tomorrow. Kappa shot, head a bus, splash out tomorrow. Deep like a ocean, me no be as shallow. Me said the trend them follow. Can me run the town, them can pull me down. Me a the to go the town, the one a danger zone. Big man's a big man, you can style the done. Me tell you say me in a my own. Extra bad. Yetifa begaizi takanunuka muomwa muna mari takachoboka apatiribenda kure kasitoshika upenya unachinonzira kanonoka munhu wese abu kuno tinopanana mukana paya tozongoti zvakwana vakunakidza manje museji yavemuya chitanga ichikona ngale chitanga ikokora idzi mawanaya tana chepindirwa nemauto vafambi vemadeko ava haalamboloko chindwa kuno tinopanana mukana paye tinozongoti zvakwana ramba tosiyaka tozoti muchafona vane sabhoteji handiti kama vaona vane kamwe kakujuta nekufuta mauto ndouya kandobva ndaipeta nodziko nangala hamusi kundigeta ndingori musoja chandasiya kaibhareta mai wangu zvekubva wandituka kasi ukuti ndogumbuka kana kudzova kwawaita handimbovhunduka handina kudya mhuka asi ndongojamuka 18 ndoimhanya vachiti ndobheuka mabasa kutogara kamiting katumwa nazvekuda kundidya kuti mugodzadzikisa dzasva tawanda libhati yana kuresva ingava mhosva vakuvaindipesva ndiri wengoma kwete jiti gangsta rishaye taktiki inzwa ndichigarira chibhiti usabhaizwe nesimari yavo ndeyeplastiki handisipa madhama nemaskiti ndingoriwe zvimahatbit ngoma ndorova kupfuura hatbit handife ndakakabira defit ndoda cvit kunotova mista sestop sign kuri kuma9 ndorudunura twaini handise mapunchline angu madeadline ndobatika front page kuitange headline danzo killing machine ndaita meda weona crime
Extra bad, extra bad, extra bad. Yo, blue eyes, big up. Tempoman, ndomirira vanhu ndomirira people. Inini ndovhura muromo unge hipo. Handimbojuma zvemangoma ichichipo. Kana ndadhama ndoti handipo. Bata tana. Kona ngale. Ndokuda 8 lines kwa uri. Ndoda 8 lines kuna lipo. Ndoda 8 lines kwa uri. Ndoda 8 lines kuna lipo. 2 ndikuona kuti mudomborovana ndichibva ipapo mira chanozi ndichipedza ipapo ka ndobva ndakupa wako ndakuda kumbopanana tudoti patangogara tapedza nyaya rovanai 2 hapo chanozi ari kutodawo handei tanga libo handei mombopisana ya libo tonduwari zvichaita sebo itsatcom.com singi chinzwa kwaita ichi nekuti chakanaka kwainawo bika ichi chikuda chakalaka Harare Gaborone chinokunda nengoni Cape Town to Zambia ndikabhiga Lusaka no replacement inatural resource tarira uone ndodiwa nemabhosi kubata mberengwa kusvika vela bhusi vabuda ngoma dziri healthy kunge juicy chinzwa lipo ngomira kurasa nyaya mauto apinda mfana uno tikokashaya 90 minutes ngoma ndichidzidhaya ndine chibhorani chengoma inini ndinodhaya chipotani chemangoma unopatorerwa tumangoma twekushaya twekunyorerwa mauto ndinenge ndapindira ndizvo zvanoitanga lipo ndonduwari zvichaita stepo itsatcom.com chinzwa ndikati ndizvo zvaanoita akaruwa mbanje shamwari dzake anovharira panze ungaiti shamwari here ine shanje anogona kungokutema nezhanje plizi musamupe mutoriro anoona mbare fanika budiriro nerekeni anoda kurova kanhiyoyu akuona kumatapi kunge kufiyo muchidyi mutatu tose madzibaba havarowe mbanje kana wadhakwa zviratidzire panze kona ngale imi zvamanje manje kwanokudhanzi hakusi kuda zvemazhanje muri kuimba tumangomatwe mutoriro komunosimbisana kwenyu kudariro kona ngale hondo neni mariro kona ngale ndotyora mapapiro ngucha kunge mchaina wangu wandikunyebere handikuwaina saka ndinokusaina ndigokulaina kubhiriro kuna bosi kangara ini ndichiramba kusakara mabara anoita kuti papara mafanzi ndokubva vati mofaya mapula ndikatambofala kugeto vanokomblaya kuna ngale anokongwaya itsatcom vane nhamo vanokuteerera vanosimbisa dzako dzebherera kuno unotamba neriya ndine hondo hobasa Janos 1-on-1 kona ngale 8 lines katu right tumboenda nacho ande itanga Janos man careful extra bad aburu ne mangoma nasi a real dance thing we are doing now. Big up Godfather Tembo man. Watch channel, tell them finna say me a better than the rest of them. If it's a war, bring it. Me not afraid of them, a be bully them, I go get it, I go run pan them. This a no joke, me no play, me go made of them. Me pull up the 50 caliber, not a run up in at all like it is a motor car. You did the link in my business, say that a man a viper. Kill body face, all a friend, all a triber. Joma dzavo dzekunyepa hadzibviri kunge moto yemapepa kefu kuti vanondimisa vari kunyepa vafuka inini manje ichatopa inini ndiri mundewere kunge kabuko pandasvika fandani atotanga mabiko temboman ndiri icon ndopidigura dance improper fraction mentally physically spiritually lyrically fit and me no accept defeat extra bad them a put pan repeat informer and two-faced them get delete me but alone me no afraid and on me in my own me kill them phone Leko youth you can't style the down informer them run when the fire up to the time so me kill them with style I'm up to the time so me kill them with style kill them but vanhu vanosheka ngoma dzenyu dzejoma munadzizonzwika but dai madziimbira iko kuJamaica munopa stage munoshayika munova noda shona kana ndelele umuchita lovele ungamdelele ibizo lami ngikona ngale ndikaimba Janos mira Janos why me father matoro ya tutu pezra na libo mawa tutu ande na libo
handwati uda kupedzana waveseri janos vakomana vacho vari kutoda ondiwari zvichaita stepo afarisa mufana uyu sing kujobheki zvagara ndofambira mutara petersburg liita ndakamutsara anakona ngale musavasiye vachisvava ndenge ndakamuka asati vandiziva vanowanza ruchivando vanyudza mudziva ndovateya seriva ndovabata sembeva vana vechirungu ndogona kungova sing ndikamaiba mudiki wangu sasa shona kwete kusasa greek medzisiro yadzotema musoro nebrik wangafananidze foshoro nepiki when we walk take a pic but we are bad kuita kunge John Wick like flu man sick ndova misa one day chichikura isu chainzi adya sadzo wese anosuka mugoti discipline nditori nayo zvekuti mangoma ari kubhoneti nekubhuti saeuda john iri kufamba nefuti yona yeumeti hazi maputi varungu vakubvunza which kind of that utism janzo majuti ndiri pahiti usingarwadziwe ingwe isaripiti kama king but havana throne kodze vambomire ngavaite hold on ndinobudira pazimba ndananga jomton vachatondisaluta ndimabowdon gon shatafi ring like phone ndizere nemamelodi unge saxophone mwana 5 star like pentagon ndovadyira bonzo ndovadyira skeleton tell him never size up come here rise up tell him never size up chiviratana iwe apa kona ngaro kuita kuvaviwa uri kuda kunzwa kupinda libo ari kuti ndikuda kupinda akomana aiwa akativirira ipapo tosangana zimbabwe munombomane moto muromo akomana kuda kubva ngopedzerana aiwa ona libo zviri kuitika tine skiri yatakutanga inonzi bhuru remangoma amana april imomomo saka tinenge chingodaidza machallenji ari kunzoko chingopedzerana because iskiri yekunakidza nekusumudza mai mangoma haisi personali kaikuti tozozikoza akomana vachawirira nekunzoko zimbabwe chibondudze kuti aenda nechino hatosina zimbabwe ngavaenderere akomana ngowapa sisina akomana aiwa ndokodaidza blois nesuwa nenguva blois chingoya 2 minutes chete mufana wami mawana aya blois nhasi ndowandivigara mabhizi anopisa aya because vari pahasha zvakamira sei tauya kuzorichinja game right uri kuona king manangosarwa ne2 minutes but nangoti mungondisimbisa kuti chekutanga chandotanga kubvunza ndechekuti sound yedu yakamira sei sound lighting nestage kana tokutaura nyaya yekuti game changer alright taikumbira vaya vanorwara nemwoyo vaya vateerere mangoma vari nechekusenjembaro because ukava vachirwara nemwoyo sound mahwani sound mahwani baba warakopa zvimwiwa nezvekudyira ese zvakarongeka munongodzana kuti handei chete imwe nemiromo yenyu nge muri kuenda kukwaya zvenyu zvamuri kuda zvirimwe mukati ndakaona this time hamuna kuisa maartist akawanda makada kuti munhu awane nguva yekupefomere makaita sei because ndaona kuti pakatorwa shasha bva dzaiswa pai pane chiri kuzonetsa chekuti kuseni mumarokesheni mune munyenzai uye haana kuzonyatsowana nguva right saka nyama yakanaka ikaiswa musherufu baba inongoti warega kuti aiwa iyi ndo yatiri kutsvakei dhanzi riri kutanga nenguvayi dhanzi redu iri masikati natikori kuti tatovhura magedhi kudhara munhu anogona kutenga tiketi omboenderi makuseni unouya utotenga tiketi rako tombobaya padheni unorefresha ako hakuna timu inozoita matiketi ekunyepa here ukaona kugadzira redu tiketi riri kunyepa kana kudenga wakupi mahwani ubati handidika saka next week ukunivigira imwe timu here tinoona sekudaro tombofunga kuti tichaita kuti vakuru vacho vambouya handidika because ndikuona kuti timu yangu nhasi yanakirwa ikati iri dhanzi ngarirambe vakomana ngavaramba vachirovana ndiri kubvunza kuti aenda nechinu ndiani munhu wese aringonzi aenda nechinu pakaipa pakaipa baba aiwa kingman tinokutendai tikaenda pasocial media tine page yatinogona kuwana information here kana chida kuona mafambiro ari kuita chinhu ndizvozvo chaizvo mukangoenda papeji rakanzi Chippers Promotions munowana maupdates ese ipapo amuri kuda nezvamunoshuvira kuziva nezvamuri kuda kubvunza zvese munobatsirwa papo handidika aiwa kingman maita basa tokumirira futi next week aiwa tinotenda baba tatongoziva kuti isusu hatina chadaidza takombomirira kuti imimi next week motivigira imwe timu inotapira setimu yamayanayo nhasi
aiwa ava vari kutapira kuno vari kutotapirisa vacho anirika umotivigira king man tinokutenda ine kuuya kwamaita sei kwamoya nguva ndo yangotisiya zvanhasi aiwa ina kuti siya tichinayo hedu toibata next week toibata next week ka ndizvozvo thank you so much timu yangu takuda kupinda muchifu kamunozoti tinobva tangopinda muchifu izvozvi maiziya. It's all about God for the temple man alongside Selector Tana man. Already when you, how in the